Ndibachiro kuti ndione mari yangu na baba warapo. Total yako imari 1.3. Right, tatoita manje. Nyaya dzakadai idzi ndo dzinoenda ma small claims court. Dzekutorana tumati kwakadai. Dzinoenda ma small claims court. Asisi tungotoshaya pachiwana kuti zviite. Imi mbambo. Nyaya utawa, do you owe this man the 1,300? I'm sorry, ma'am. Yes. Inini mari iri kutaurwa nemurume handina kumbobvira ndakureta mari yake. Tinogarisana muvillage imwe chete, vanotogara mustand mangu. Ndakanga ndisiripo pagore rautawa. Ndiri kushanda paBanda Provincial Hospital. Ndakadzoka kuno 2022 muna August. Tanga kushanda paOld Town. Kana mautoda mauta tese mapenzi. Kuti uyu neawo wese wari kupenga kuti amunobvira mambowana mari yake yaro pakungorota ari kupa mari. Handina kumbomukwena. No, it's okay, saka uyu at waste time. Iwe shama enda pasivo court, anga uza pasivo court. Paseri pay okay pa. Wende hapo kuunisa unaonyora nyaya pasivo court. Uvosungiswa utota kuposera mari. Maji inini kumpa mari wenda itaka. Pane $400. Wakanetsana nemukadzi wawo handiti. Anozi mai kunashi. Wanetsana mai kunashi obvanda kudaidza lawyer rawo handiti. Wangaro umboya pambapedu kuma 5 o'clock kuteni. Tashinga ndipo $400. Tikatenda tese kutaundika. Ivo vavo pane lawyer racho ndotovaziya kuti handi. Right. Lawyer iroro rinoshanda se witness yako iyo. Nderawo man. Nderake but iroro lawyer ukatoritaura izvo zvezvo. Ari kwanisi kuramba because zvinotarisha image yake. Ana alikwanisa kutaura kuti nina zvokuti mari yakabva kupiwa ninazo. Ndangopiwa mari yangu. Asi iwe pakamuwerengera mari akawerenga mari ndiani? Ndine werenga but ndazotaura mai wangu warapo. No, iwe kana wakawerengera lawyer mari dai. Ayo, ndaiva awa. Asi muri pamberi pe lawyer. Pa building. Tiri pa building. Haipo pamwe. But zvandiri kutaura nyaya yako zvese izvo kuti zviite izvi. Mai wako is witness. Nemamwe witness aunoziva pawakapa uyu mari. Ita kuti paunoenda kunoripota wangu wari chii? Waripo. Endai passive court. Anzo. Imimi mubambo kana makapiwa mari nemunhu. Azvikomboreri ba. Unozwa bamba. Azvikomboreri ba kana kuti munofuata mukungwara. Akusi kungwara babambo. Hamusi makabata mari pamupenyu bambo. Nenyaya yemari iyoyi. Don't take advantage yekuti hauna kunyorana pasi nepano. Pano iyo haasi benzi hapengi pauti. Kuti angangoti iwewe uri 1,300 achitotaura kuti ndangopa musi wakati mari yakati ndangopa mari yamusi wakati mkwa iwo waya kuti ndandisipo ndandigwanda hosipo inini manje vanhu vakadaiwa unojoina vamwe unomborara mukati unojoina vamwe kana uri conman because ndakutokutora saconman uri conman because kana uchiti wapiwa mari yemunhu woramba nhasi unoshandisa matechnicalities nekuti hapana patakanyorerana saka kuti mufana uyu trust yake akakutrusta mufana uyu semunhu wamunogara mese inowa hauna utrust utazocha kuti haana mwari yakambokupa mufana uyu ndobvautaura ndati haana mari yakambokupa here handina kumbokoreta kana sendi nyaya iri panapa chii haina kutangira panyaya yemari. Tinogarisana nevanhu ava. Mai vake pavakabva kuSouth Africa vanga vasipo 4 years. Pavakadzoka izvozvizvi tine state building iri paGranger ndo mavari kugara. Mavakasvika vaane notice yekuti vabude. Paine preschool yatinorana isusu yechechi yedu. Saka ndo yakaiswa mumavari kugara. Ndobva vati ndimuri kutidzingisa pai mubuilding imomo. Saka pakugara kwataita vakatombo iwe house church bani why pa church yese akafunga usungisa iwe hausi muridzi wechechi ka ndiri pastor ndiri pastor ndiri muridzi wechechi here ndati uri mufundisi kuva mufundisi uri ndiwe muridzi wechechi here
ndiwe muridzi wechechi. I do not expect that from Baku. Mai, taura itizo. Pamusoro ichangamira. Yes. Ndi mambo mtasa pamusoro. Uyu mwana wangu ndio first born yangu. Ndakabuda muno ndikaenda kujoro. Ndikasiya vana vaina mai ava. Musi wandakabva kujonini pakapera 3 days. Vapanzi meeting yekunzi pana papaulaitwa pachikoro panozogwa futi pachipatara. Ibvai pano. Awa, ndisati ndamboziya nyaya dzemari. Vakanditi 48 hours mubaba pano. Pa 48 hours. Ndisingaziyi nyaya dzemari. Mwana abva azonditaura kuti mama, awane mari yangu awa. Yawakanitorera. Bva anitaura kuti 500 yegearbox, 400 anosara nemukadzi wake, 200 yekuspraya mapotatoes ake, 200 ye 200 yekurendesera munhu. Handiti. Saka inini kuti ndivavhunze avo, hamuna vavavhunza ba. Ndakati nodipoka nditi 48 hours get away. Ndakatoti vanga ine nyaya dzavo. Vandaenda kuna sabhuku, ava sabhuku arapo. Vandawataura sabhuku. Muri kuti ndibve panapa. Pane nyaya dziri kuitika. Mwana wangu akatorerwa mari yake naGarikai Makanga uyu. Akatora mari yemwana. Kutora pakati mari yemwana, handikwanisi kumira naye kana kwenda kwamuvhunza. Ndokumbira kuti imimi sabhuku mutibatsire. Nehama dzangu idzi dzandirapa idzi. Vandadzidaidza. Sabhuku vauya nehama dzangu naGarikai Makanga. Vatavhunzanisa nyaya. Garikai vati handizviziva. Wakasaina papi? Obva abudisa muromo kuti enda kumapurisa. Hapana kana pawakasaina enda kumapurisa handina mari yakoba. Saka mambo chandiri kukumbiraka ngatibatei badza. Uyu ngaabate badza, uyu obata badza. Tone chokwadi. Kumapurisa ina handisi kuenda ba. Nekuti uyu akati ndienda kumapurisa ndine maloya angu. Nekuti hapana witness, hapana evidence ba. Ndo zvakataura musi musi watakataura naSabhuku kuti chiyanana. Akati hapana witness, hapana evidence. Mwana akabudisa muromo wekuti ava mai amakandisiya ndini avavo. Ndakavaudza nyaya iyoyo. Mai ava vakavhunzwa. Vakati chokwadi mwana aindiudza kuti ndiri kupa Garikai. Mai ava mukwasha wavo akawana 4,000 US. Mwana wangu akawana 4,000 US. Mwana wambuya wakaona mari iyoyo. Mai ava vakavhunza mwana wangu kuti kwa iwe mwarutenga mamotikari, kwa iwe hautengi mota sei. Akaudza mai ava kuti ushu ndiwe ndiri kuchengetesa mari yangu. Saka ipe papa akuti mwana wangu akasaina papi? Hapana pakanisaina musangana ukoti na loya wangu ikoko. Saka inini kukoti handisina kuenda bamambo. Ngatibatei badza. Akapuruka brain dzemwana. Akakolonize mwana brain dzake. Achibva abhesa pakuti hapana patanyorerana. Saka mambo ina handisi kuda kuenda ukoti. Kuda kubadza. Kukanga mwana. Akanga mwana. Nekuti pasina munhu mukuru. Agreement is verbal. Is an agreement. Inotozenda mukoti. Verbal agreement. Musatye ba. Ivi kana kuti based on wazi hapana chakanyorwa. Hakuna izvo. Because kana magara muya semagariro ndakaita pana. Ndiri kuona nezvomadya pa breakfast. Ndakagara pana. Nezvo muri kufunga zvese ndiri kuzoona. Ndo mweya wacho wechei. Kuona zvosingaoni. Saka musanese bambuya. Aitobira mwana achiti nekuti hapana po. Izwai mbuya. Ndosaka ndati musanetseke ba. Endai kusimochi claims court. Anditi kusipo court paseri pa okay pa. Ova anoripota nyeke. Yobva yapinda mukati. Kana yapinda mukati anditi muchazoona zvinoitika. Andito endai iko. Ukoko because mukati kubadza angamatozwa kuti ndiri pastor. Upasta unabasa ndinga. Izwa izvo. Mira ndikutaurei. Izwai mbuya. Akamazwa kuti ndiri pastor. The next thing pano ndinda kuenda kubadza anotaura kuti chechi yangu haidi. Haitendi. Saka nakati chechi yake haitendi, hapana mutemo unomumanikidza. Dai. Saka isusu kuti ngatiende nekwa kusina chechi kana chiba. Toitambira ikoko. Asi chandiri kukumbira inini pastor. Kana uri pastor chaiye unoparidza shoko raJesu Kristu wakafa akamuka. Jesu Kristu akafira isusu zvitanzo zvedu tese pano panyika. Watamirira tese kudzoka kake kechipiri. Ane mitemo yakakwana 10 commandments. Usabe, usapombe, kudza mai wako nababa wako kuti mazuva ako panyika awande. Iwe mufundisi womira pamberi pevanhu every week uchitaura zvinhu zvausingaiti. No, Mwari hambokomboreri.
Wasaipa mwana mari yake. Mwari haambokumbure. Endai muite zvandataura izvozvo. Then tinobatsirana. Kana kuti mimi mufundisi munongoti Kana mufundisi mababa mongonopawo mwana mari endai yake. motaura zvakanaka. Kana muruziva nezvemari endai motaura namai nemari moita arrangement kuti kana mari muri kuiziva modzosera mari yemwana sei. Kana musina izvozvizvi itai payment plan. Andi mobhadhara mari. Because mangwana akaichandoziva. Mukaona mukaenda kukoti ikakunyudzai nyaya iyi. Nekumira pamberi pawanzi yako chechi hamuzopamiri. Basa racho harizoiti. Ndo saka ndoti zvakadaiwo. Kana nyaya muri kuiziva, taurai namai nemwana, mugara pasi, muwirirana kuti ndabhadharana sei nemwana kudzosera mwana chii mari yake. Imimi Mwari kudenga chaiko, Mwari kudenga akakutumai. Because kana muri pasi panapa ndimi wafudzi wenyu isusu watadzi. Asi tikati isusu watadzi tisu takufudzai. Chechi kaini hiyo inoita mabasa. Chita izvo ndataura. Pastor. Endai mai kana unai after nini endai mukomana musati madini maini Pamwana mari yake. kana muri nyaya kana iri nyaya kuti hamuna kana iri nyaya kuti mukusha lawyer kana iri nyaya kuti mukusha lawyer musatye lawyer ba tokutsvagirai lawyers. Plus yani sisi boze vindike. Tumsiane pano garani pano janda musaneseke.